Hello, delicious people. What say, guys? Kurise kwamuri irise Miri. chando I look at it to know the time is a chant. You're going to say in a chant. Okay, guys, yeah, good night. As you can see, Timara, I will talk to Okay, guys, Talia set story. Mongo Zaidu to guys, Sekira, Yamu Shagaoma, Yamu Shakanaka. Okay, guys, now ya itika ku Nyati family yati bata yati rwata sevanhu vari kutanga kusimukira sevanhu vari kuonawo inise neve wish yangu na makoti kuti tuonewo vachisimukira kubva kudhara. I think handichatomboziti kwaive rini before pakangobuda song yaKick na Kuku ndo maziva andakavaita patakaimba song yaitaiti kunge kuna Kuku taiti kunge Kick na Kick taiti kunge Kick na Kick pakabuda song iyoyo. I hope kuti kumeshena mazita evanhu vavava haizi ngozi ngambonzi taiti kunge Kuku na Kuku abaya kunzi taiti kunge Kick na Kick guys, so tingangota nyaya like tiseka like most atidi kusuicide most of the time, but it's no rights guys kuona our follow content creation vachipinda situation yakadaro isitakaekerwa page kutaura kudai, so we can't even get paid to our page zvakahekwa tichitofamba neprocess yacho, but hatina kukwanisa kuzvitaura titaure kuti ndiani kana kuti titi chii hatina. Munhu andakakwanisa kukumbirawo help anzani ibaba Lokadia. I ask him kuti zvinoitwa sei kuti chichi bonda ifungidza kuti pamwe ndindamonetize zviri izvo vakandiudzawo way yavo ndikabvunzawo anzani Magochera TV akandiudzawo way yake ndikagoogle like ndinopenga. I'm still googling that's kuti chii chikuitika because takaekerwa page tikabva takwanisa kuti tuone kuti zvikufamba sei, but we can't mention kuti zvakafamba sei kana kuti chii. Then ndikabvunzawo kamukoma vangu tight since takaimbawo song tikati pamwe since takaimbirawo song vanogona kuti respondawo in good way because mazuva esong vaititaudza like wow, but zvakaramba takapindurwa rafu tikaudzwawo zvatakaudzwawo hatina kukama kutangati tikukuowa chichi maudhi yacho ndinawo kwaiti kutangati tikukuowa saka ngoti hatina kukama toita zvokuhasira zvokuti ndikati ko zvabva payasuda kubhadharwa panzira yako kai. Saka kuti bo ndakatanga kuti also tine vanhu makawanda vanhu vari kutaura kuti madi masangana nana tight musingazivi kuti takasangana navo kudhara. I know kuti muri mafans avo, but kuti mutituke pamusoro pavo is fine, you can, but hatizi kutsvaga mbiri nezita ravo because takatoshandisa zita ravo kuimba song, but we didn't go anywhere. Where tikabva tataura kuti pane rimwe video here kuti takawana mafollowers mashoma patakaita song chaive chokwadi vana taita havana kutega page redu pasong, even kana tikada kuposta even song yaya chaichaiyo page redu ine copyright vakaclaima ivo kuti song ndeyavo. Okay, it was fine, but vakatiudza mashoko akandiratidza kuti havana chavakabenefita pazviri, asi ndichinyatsodza kuti song any money any views zvakavhiwa pasong zvakaenda kwavari. Inini kuti titonovaona we use our own transport money, hatina kumainda izvozvo, but ivo vakawana godzi yekuti tuka yekutiudza kuti kwai mukuita ngati tukuowa but ndakumbira kuvaonawo kuti ndikukumbira kuti mutivhurewo page ndikatiwo kuti vanhu tivapewo something. Ndofunga vakaiwa zvisiri zveaudio vakafunga kuti mutipewo something. We don't need anything, so we don't do things for money all the time. Music like mukati ndatoimbira kunakiro. I'm sure some people vakatofunga takabhadhara pasong yaya. But the fact yekuti munhu unoimbirwa song wobva unoiclaima kuti the owner wesong atadze kuiposta, it's very wrong. And also wobva wakwanisa kuti
kuti munhu akakukumbirawo help yekuti ndikukumbira kuti mutarisewo peji rangu, peji redu rakahekwa, wopopota wototuka mukuita ngati ndikuowa chichi because why akabva kudhara anoziva kuti tikataura nezvake anotidi anobloka mapeji edu. But that's wrong guys, zvakaipa izvozvo zvokuti wazoita ruzivo rwepamberi kudarika rwevamwe wotanga kuda kufambisa uchinonzita sei uchibloka vanhu uchiita macopyright nezvinhu zvevanhu. That's wrong. Ini nawo yanyati family yati rwadza takazivana nyati kudhara vasati vatombozivikana. Ndofunga vanhu vazhinji maitotivhunza kuti kumazivano hamuchanonzi kwidzane kumalife sei, hamuchaite zvinhu wani sei, but ivo handizivo kuti chii ndo vakangozochuzawo kungotinyarirawo vananyati. Hatina kutukana navo, hatina kudii. Pavakangotanga kutaura nembingaudho vakutanga kupostwawo, maybe vakabva vaita busy zokutadza kuti kutaurawo nesuwo. We don't know. Do we know? We don't know actually, but as for me, I think kuti pamwe vakabvaonawo pamwe tisiri like level ravo vada kutamba nevahombe vacho futi vabva vagarisa mudishi zvinova zvinhu zvinorwadza asingaite futi. Because guys kuclaimerwa copyright chinhu chakaipa chako zvinorwadza ende one ukaclaimerwa copyrightafecta page rako takatozoseka tabhebhi musino patakaona vari kujobheka natai tikati hey bhebhi tichazotaurwa nawo but taimbonyeya kana nanyati taitito like family taitaura like every day like family tichifonerana ka tichitaura hataitaura nyaya dzese ko mumbotaura nawe tota no hatizotaura nawe kubva pavakadi patangoemba song takaaska kuti toda kuita video pasong. I'll pay for the video. I never done anything. You post the video then moti take out kuti chi towane uma followers 1 2 3 chineke guys. Asi kwana nyati we sing the song boss nyati hake akatikumbira ndokumbira chi komangu muchimbiro song. But like I said, I even family before, and it's actually right kwavari. So what we say, guys? Yes, country right kwavari. So what we want to say, guys, today is this: kunema content creator achangoda kutanga. Zivai chinhu wani kuti munhu wese ari pa social media anotoita jealous. Most vanhu ari pa social media anoita jealous kana iwo wakuda kuti kusimukira. Mukatasa mazuva apera, mwedzi yapera kwaingotagwa nezvana nyati family. Kumashure kwacho kwaitaura nezvana taita saka munofunga kuti alright, how do they feel? Anyways ungona vanhu vakabva mumaoko ako vongotanga kuti bum. Pamwe pacho guys ngati tofana kuonera kuti ngati munhu akatadza kuti daisiro before tichiri down, now ndopaada kutanga aroda kuti help. We must beware guys. Ndo zvaifana kungonawo vananyati kuti pamwe ndo but pamwe tinongochitawo since tiri vanhu macontent creators, we are like a family most. We have to help each other. But I think vananyati vangofila like since kana taitwo vari vanhu vanozikanwawo ivo vari vanhu vane mbiro. But I think we can connect to it also vanhu vanofarawo chichi something like that. But not knowing kuti vanhu vakaita sei handizive but how come handizive hangu kuti vanataita vacho ndo vakazviita here. Just a question, copyright inotaura kuti wa disclaim wanani inotaura copyright? Inotaura kuti mna kugadzira size ndiani obvious vatoona I can't post the same chinhu newewe ndoitwa copyright ndoti ndinyati asi munhu andashare content naye it can't. And also how come baby, just a question I'm not entering people personally kana kuti alright inini you alright, you are an artist most, how come Japreza paanoda kufambira iwe zodi amfana kufambira uyu ndiani for your own benefit kana benefit and don't know say fambira Japreza not Japreza anokudzoti ndikuda kuzokuona for what? Ukana Japreza chazondiona ka. And also tetaka tudzoti don't think ndino benefit something from you. Saka ukwakaenda patatoona video inangu ndakatongoti taitima mashoko aitaura paaudio papa which is ukwafana vakunogadzira size ari kunobenefita something. And also pamavideo atikaita naye isu
akandokasika kuno uyisuswa kumapota isusu tadatobvarirwa song ikabvarirwa necopyright everywhere song yayo ine copyright kwatiri we can't even do anything with our own song takatizoita video ndimarwazuro pepe wakutoimba nemuromo ausisina mavocal because song but zvinhu zvinenge zvakaipa ipapa togona kutoblokerwa page ndanemofu tataurire nyaya iyoyo imi muchagona kuti tukaenda nemofu kuti tataura because tiri vana vadiki saka tikwanisi kutaura zvinhu zvenge zviri mukati memwoyo yedu tine marights opazvinhu zvedu vataura naye kwanza vakarafuriwa moda kuti vaite sei vana vadiki muchivatuka musingakwanisi kucomforta vanhu kuti vakutsvaga wekurarama pasocial media then you go around then you start to shout isusu vananyati vakatiignore but we never shout them takataura palife yayo tikati guys nyaya yamukutibvunza yaikwana nyati tachitoenayo palife vajoinewo life havana kujoina. But right now, it's not the point. The point is kuti vanhu vakuru ngavasajye zvevakuru zvevadiki nekureba. Vanhu aya vaitambudzika guys vachigara muhoki vachidi ndoma vakunzi vadzokera again. Takanza tina ukama. I told them kuti regai ndikunzwisewo ena handidi zvokuti muzotanga kuti ye chichichichi munomuziva munhu wenyu voice rake. Vanhu vakashtukana nyati matanga mataura naye refirst to confirm moda kuti vataure kuti shit mukomana wezvekuti kana mega munotongomubloka no mind amabusiness edu isu but zvimwe zvinhu unotoona toti hazvimaindike tomainda chii vana vadiki vachitwa zvinoitika hazvo. Okay, ani mukona chikukuva chinhu shit takavaudza tikati isu chasina kukanisa mapigi ndechekuti takatotya huku. Imagine ipapa pavanga vakutaura kuti kumba kwavo kwaiita ngati kukuda kubiwa apa imi munenge maenda ikoko mototanga kutogara mune fiye vana tandazoti asi tisu tikutaurwa animona pakanzi chiya kandi iri kumberi idzo namba dzavo dzavanadzo idzi voice amukoma venyu munoiziva amene mukawa mani marata ndichakueditirai ndichakueditirai ndo akatotaura ngati adataura zvinhu zvisvinuka ndakati naye vedu wakamboshaudwa in silence kunyatsonzwa apa in good way kuzoti apapa apa ndashaudwa in good way 2-3 but akati korei noza zvinorwadza guys kuti unenge uchiti boss why boss vanhu vazhinji vakukuziva so you have to take apanoita ngati munhu kwaika muye kumainbox ndokubetsera vanhu vangani vari kuenda kumainbox kana taiti vasiri kupindura vachibvunza kuti tikudawo help ivo vanoclaima kuda kunokublokera nhasi message ndibatsirawo nechinhu chakati akasavhura kuzomusendera next week iyo watoona kuti wachaga kumwe futi washayo iye aiti vanhu maifanira kuramba muchingoti personalize mangwana futi okudza kuti asi ndikukuowa zvakaipa guys. Nyati family, we are truly sorry guys, but next time dzidzai vanhu vekutamba navo atizive dunhu kwayakabva here kana kuti chii, but you know next time dzidzai kwekuenda guys. Isusu hatinambobva tada anything from you, but why? And as we don't need anything from you, we just need you to mungoziva kuti hatina problem nemi vinyama makatinyarira. I'm gonna do a video, then ndori posta up, ndori connecta pa video irori kuitira vamwe vakusangana nemacopyright munokwanisa kunomabvisa. So guys, muchatituka, we know. Vari kuexperienceawo zvauri kunzwa vana vachifira ene mukuvatuka guys. Muchatituka, we know, and we don't care. But zvakaipa chakaipa vamwe vakati kwai muda kutsvaga mbiri nezitana taiti haitsvagise mbiri, ukanotorwa najapresa pika zvovototowana 50 like kana kuti million likes
unongwana ma-same likes akho yawo in case kana mukoma japreza vati follower yani tandaza mazi oro vati tag hawo pavanoposta video ravo. That's how you get something from vanhu vangana vakufota nemacelebrity asikuwana chinhu apa tangomeshena mukoma asi todaona japreza kai saka japreza ari kupisa handisingatomboziva kuti ndepi last song yakabudisa but izvezvi ari kutotaare zvake bo ndeve vanhu vakuru nanabigi. Saka guys mungoona tichi vanhu vangana kufota nemacelebrity vanani but hazvireve kuti ukafota nemacelebrity mafollowers ako achawanda. Tarise anonzani uyu momutani zvakakomera but guys pachokwadi zvakaipa. Tarise like ngatichi vakaenda kuna Nanyati handiti ivo zvavane 70 something 70 followers vananyati vane 200 something akazombowanda nemafollowers ananyati akasvika ku 70 kana kuti akangoramba ipapo akuzotsvaga mbiri nezita remunhu chotsvaga mbiri ndiwe munhu kwete zita remunhu. So guys, Tukai, we thank you for your tuking, but ukaona uchituka munhu ari kutsvaga help hauna kukwana, you are in same mood. Zvinani ungodarika than kuti uti vana vari kuchema kuti vada kubatsirwa vakaclaimerwa copyright. Uri busy ngotuka. Why? You the crazy, you the mad, you the stupid. Nah guys, musangotuke vana kana vachida help vedu. Inangu tanga tangonyararawo hedu kunanyati takusataudzanawo since vanga kusataura nesu but zvakaipa guys. Yes, you know kuti takaimba song for Tight naKuku, takaimba song for Nyati family, but ya Tight naKuku takaimba vari kuZimbabwe song vakabva vaiwa peace and ndakavasendera. Then they ask us kuti please guys musaite sei musaposte song ibvise kumaplatform enyu ese tozoiposta tauya kuZimbabwe ite chisurprise nevanhu vaida kuzoti varida vakaba song that is the truth impavha dzevanhu vakaba unonzwa vanhu vachipopotera pasocial media kuti ninge akaba song ndo mabira acho ekuti munhu anoda havana kuba song vakaba kana tisisina right pamusoro pesongtakavaimbira song vakakubunikidza but guys chokwadi kana uchitora chinhu chemunhu uda kuchiita chako unomupa something unomubhadhira kuti song yayangu at least unoti ndaibhadhara saka ndaitenga kwete kuti ndaimbawo ndida kutsvaga mbiriwo zoshaya kana basa wotora song yacho yoshaya kana basa. Then pane vanhu vakaona song yakatobudiswa vari kuZimbabwe palive vachiti pane munhu atimbira song this and that was Tandaza Mas, then that was me. But zvakaitei ndo pane point zvakaitei. So guys, we are truly sorry kune vachatituka kana kuna ivo vachatiblokera maaccount kana tablokerwa account. But tukaona vanhu vachirwisana pasocial media kilati yakazoba song yaningi kwete kuti anenge akaiba hawo ikoko kunoclaima copyright song zvepasocial media zvakaipa bhozi wese vanhu vaya they can do anything vanokwanisa kuurayisa chaiko. They can do anything for money. Those people both they love money more than anything. And chada kudze chokwadi totofamba tiri safe isusu wese tiri kunoku because they can do anything. Sure vanganzi vana vakuchema kuti vada kubatsirwa ivo vopindura vana rafu how rubbish is that. Bayahlanya mana aba bantu andiyazi ba yini ibayenza uba intoni zawo zimbi ungathi ichaye emoto and ndo zvavanodirwa nevanhu izvozvo destroy vamwe vanhu. Zvakaipa guys, thank you. Ndatoradziwa bye bye guys. Delicious family, we love. Guys, tapa chokwadi team rekwa rakauya noda kwa Tight. We love you guys. We thank you for your support.
but guys zvakaipa munoonesawo vamwe venyu kuti no guys makubuda musaga vakaramba vanhu varatidze kuti no we can't follow you because sezvavaitira vamwe vana is it how you want things to go? Is it how you want kuti are you happy now? Guys vamwe vanhu tinoroya tisiri muzvimasero are you happy now kuti vamwe vana vari kuchema tangoti zvakaitirwa kwatiri tikati we wouldn't mind, it's fine like because isa hatibvumi kudonzerwa pasi nemunhu wenyama nenge isusu toramba keep on going. That's why tichiramba tichingoposta kasi ndingangwaka mutaure nezvinoitika guys ka munhu akakuataka kwaona uchiatakika ke anofara muvengi ako akaona agona kudonhedzera pasi wachema warwadzi anofara manje isu hatisi pakuita izvozvo pasocial media panapa hatina kuwira vanhu takawira hatakuvira vanhu vanoda kuti ataka takawira for vanhu vanoentertainwa nesu tichifara kana uchirwadziwa neni mwana wako anhingi ko mwana wemusha menyu uri kumuita sei? It's like vanhu vakauya kupage kwedu vataura kuti mi muri nani hamuvhure nyasha hamudiye hamutaure zvemupata ndo zvakavarwadza izvozvo vakasvika pakuti havadi kusangana nesu kana kuti havadi kutibetsera papage pedu. They might be the one they hack our page. Zvakaipa kuti munoclaimerwa copyright pachinhu chawakaimba kufirira baby ngatiteite ngoclaimerwa chinhu chongoenda just like that. havatozive vestudio yakaita mari kana kuti zvakaimbwa sei but munhu uno kuba unoclaima song kuti it's yours une voice rakadare. That's being thief. We don't care kuti vamwe vacho muchafunga sei because vamwe vacho munotaura mashoko nekuti me muchida kuonekwa semagood person naivo but isusu hatina basa chokwadi hachiputsokama and nhati chamufanira kuziva ndechekuti ukaona munhu anokudza chokwadi sesu kuda isi chokwadi tinokuudza mabatikana ndofunga makazi ndakavaudza musai pandakabva kubudisa song ananyati ndikati handisi kuda kuimba song ndaifanira kuimbira macode birthday ndikati handisi kuda kuimba song because imimichi vanhu vakunditorera maadvantage. Ndakavaudza even situation ananyati kuti nyati vanhu ava vane inonzi chi sorry vane inonzi vane vakandiclaimira song takataura nanyati like kubva makore kwai makore haasi hawo makore 20 April haasi mamessage ese takazobvisa wari mamessage asara munanyati ndaa 20 April pataitobvunzana nezvedata stuff kutiktok vachangotanga vakavati mukoma ndikumbira mutipostewo tiwanewo tida kuhwinawo. remember nyati achiti guys tofanira kubatana titese vachitoda kuuya kuno vachitoda kuhwinawo mari iyo inogona kutibatsira zvakawanda then tikavaposta wakatomboti guys toda kuuya Cape Town to create a content tese which is why touya kwatiri and then tongova sefamily tichidanana tikatotaura malast message ataitaura nananyati vanga vasati vatombozikanwa we say kwavari toda kuti titeze like family nyamwe tikazobudirira sei tisave vanhu vanogara shaudhana pamasocial media kana ivo vanokwanisa kuivitinesa nyaya iyoyo. Ndakatopa example yekuti inochi guys takabatana atiziye in future wanoda ngona kutoyekerwa page yekutoti aitove mofoni medu sezvakatakaitwa isusu then we need to help each other to help ana sei tisina rudo which is mwanda akayekerwa page let's say tisu tayekerwa page ari story we can contact ananyati guys posta picture yekuti ayekerwa account or tazovhura new account guys ungaona tazoblokerwawo account musazohesitate kuti followa kuti ibuya tenge tavhura. We love you guys. Tichaisa video yatataura. Thank you so much. Thank you for your love and support. Thank you vachanyaradza vana nyati guys. Thank you kune vachatukawo. That means a lot because ndimi notaridza kuti Satan akaisirwa for reason pasi panapa. Bye guys.